Manhero akanaka vana vaMwari, manhero akanaka shamwari dzangu, manhero akanaka widows, manhero akanaka whispers, manhero akanaka family members, manhero akanaka shamwari dzangu, family life teams. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Manhero akanaka avo shamwari dzangu dziri kumativi mane enyika. Toda kutenda Mwari vatisonganisa mukati mezuva ranhasi. Ndanga ndichigwa nokugadzira semoni yanhasi but zvaramba kuti ndiite iri semoni. Ndangariro dzangu dzaramba dzichiti nditaure nehama dzangu neshamwari dzangu nenzira yekusaparidza asi nenzira yekutaura. Toda kutenda Mwari kuti musure methis audio tose tichasimbisana, tichasimbiswa nokuti tichamboti taurei takatarirana maringe nemasituations of life, mamwe atisinganzwisisi, mamwe atine mibvunzo kuti but why. Pane patinopinda pane dzimwe situation dzinogona kukuradza uchiyerera misodzi chete. Pane panopinda vana vedu mumasituations anogona kutiradza tichiyerera misodzi chete. Pane panopinda varume vedu mukati mamasituations anogona kutiradza tichiyerera misodzi chete. Pane panopinda madzimai edu mukati mamwe mamasituations anogona badzi kutiradza tichiyerera misodzi chete. But ende tigoshayiwa tariro yeramangwana, tigoshayiwa the hope of living. Vazhinji mukondisheni iyoyo they have committed suicide. Vazhinji mukondisheni iyoyo they have committed even murder crimes. Vakauraya, vazhinji vakaromba, vazhinji vakadzokera kumashure. Ndoda kutenda Mwari vatipa zvomwe mukana wanhasi kuti tigone kutaurirana tichipuwa simba naMwari. Mwari ngavakuitirei zvakanaka shamwari dzangu. There are some things mukati megwendo kweupenyu hwatiri paunoshaya the hope of living. There are some things, not all things that we can share. Ndofunga munopahwisisa. Hadzizi nyaya dzose dzatinoshare. Dzimwe you reserve them. Pane zhinji mukatoongorora paupenyu hwenyu nyaya dzamakashare dzimwe pane dzamaitosefa because of the situations that we are facing in this side of the world. But toda kutenda Mwari vachatitungamirira as we shall discuss tichienda. Nhasi ndaona ndisina, ndatopera simba chairo kuparidza, asi ndaona kuti zvakanaka kuti ndiite zvokutaura. Mwari vakuitirei zvakanaka shamwari dzangu. We are living in a world yatiri kurarama with pain, disappointments, agony, confusion, zvose izvo zvatakatarisana nazvo. But toda kutenda Mwari mukati mamanhero anhasi. Pane chapter yakandiita kuti ndirambe ndichienda mberi muupenyu, ndirambe ndichienda mberi mutariro muna Kristu, ndirambe ndichienda mberi muhope of the second coming, the coming king, ndirambe ndichienda mberi musimba nokugona kutsunga amapawa ere vana vaMwari. Ndati musimba nokugona kudii nai kutsunga. Sometimes indaiti ndichikura pane vanhu vandaitongoona sokungoti izvi hazvivawiri. Pane vanhu vandaitongoona sokuti this iiti kandi chaiyo chaiyo. But toda kutenda Mwari vanotigonera, Mwari vanotipfuudza. Pane muimbi wemunyika yedu muno yeZimbabwe wakamboimba, handichazivi zita rake, but wakaimba guyo gunondibata every time. Unoti kana chiimba mashoko ake unoti munotipfuudzirei nepanorwadza moyo, munotipfuudzirei nepane shumba dzinorura. That's a painful song. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Tinopfuura nepanorwadza moyo mukati mefezi yeupenyu. Tinopfuura nepane shumba dzinorura mukati mefezi dzeupenyu.
But what we need is to focus and never to retaliate. Nyaya yechikristu, heaven is real. Satan is real. Nyaya yechikristu ndinogara ndichitaura ndichiti haidi mwende, haidi vasingatani kudzokera sure, but inoda avo, those who have vowed with themselves, those who have vowed with their hearts, vakaita sungano nendangariro dzavo, vakaita sungano naMwari kuti handizokusii. Amukatarira the four Hebrew boys, the danger yavakanga vasungana nayo, vakatotarisana nayo chaiyo, it was an unbearable pain. But nemhaka yekuti vakanga vakaita sungano nendangariro, vakanga vane sungano naMwari wavo, vakati if we perish we shall perish. Ndoda kuudzai shamwari dzangu, gwendo gwechikristu hagutsvaki vanoti kana zvaoma vanodzokera kwavakabva. And this is the chapter that we are going to share mukati mamanheru anhasi. Yakandipa simba, ndaona zvisina kunaka kuti handizi kuti ndiri kuparidza here kana ndiri kutaura kana kuti it's a testimony kana kuti ndiri kuita nyaya zvanhasi. Even ini pachanga handisi kutoziva kuti ndiri kuitei. Saka asi chandoziva ndechekuti pane vachasimbiswa, pane vachawanavo tariro, pane vachawana hope to live. Pane vamwe vari kutoona sokuti it's useless being among vapenyu, but ndangowa zvakanaka kuti titaure. Hamene kuda kuparidza, kuda kutaura, handizivi. But chendoda kuudzai ndechekuti we don't live for God when things are okay only. Hatiraramiri Mwari nokuti zvinhu zvakatinakira chete. Tinofanira kuraramira Mwari even in the tough times. Mwari ngavakuitirei zvakanaka shamwari dzangu. Mwari ngavakuitirei zvakanaka vadikani. Tinoda kusimbiswa naMwari. Tinoda hope for us to keep on going. Mwari vakuitirei nyasha. My life pachayo was not an easy thing. It was a tough life until ndaona kuti Mwari, I've decided to follow you. I've decided to be your servant. Ende Mwari vakaita kuti zvandaisha zvisashisa, zvandairemegwa nazvo zvisarema. And because of this chapter, ndakaziva kuti God knows our destiny. God knows our destiny. And He knows where we are going. And He knows patichaita pass through. Waitoziva kuti the only way for Israel kuti vasvike kuKenani, it was passing through Mara vakananga kuElim. Mapawa here shamwari dzangu. Mwari ngavakuitirei nyasha. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Everything was not, it was not everything which was well, and it was not everything which was not well. Pane zvakanaka along the way of life, along the journey, zvataisongana nazvo semhuri. Pane zvakaipa zvataisongana nazvo semhuri. But we have chosen to stand with our Savior. And zvakaita kuti zvinhu zvive nyore. Zvakaita kuti zvinhu zvive nyore. Toda kutenda Mwari. Regai ndimboshare nemi tsamba, which is my first chapter and my inspirational chapter. Pandakazoona kuti Mwari munotida zvechokwadi, uye patiri kuinda munokudini, munokuziva. Numbers chapter 14, Numeri chapter 14. Musoro wenyaya oga ndo wakandichallenja. Ndaigara ndichichema, ndichibuda misodzi. Pane zvakawanda
zvakanaka zvandaitogona kureferenza pamberi paMwari. Amapawa here vadikani? Ndatini God knows our destiny. Pane zvakawanda zvamunogona kutoreferenza pamberi paMwari, zvamunogona kubvunza Mwari kuti why ndapinda this situation after I have sacrificed so much for you, God, for your vineyard, God, for your word, God, for the sake of saving you. I've married a virgin. For the sake of serving you, God, I have vowed with myself to be pure and holy before thee. Amurupa wisisai. That these are the situations that tinogona kuvhunza Mwari mibvunzo. Pane wakawanda vedu vane mibvunzo ishi. Kuti Mwari, I don't deserve this marriage. I don't deserve it. Pane pakawanda patinozotaura kudaro. I don't deserve this harassment. Mwari, I don't deserve this. I don't deserve this woman. I don't. Kamuraramiro kake, nekamitiro kake, I don't deserve. Kuwana mdzimai wakadaiso. Oh God, I don't deserve. Kuroorwa nemurume akadaiso, I don't deserve him. Handitorina kufanira kuva this type of a husband. Handina kufanira kuva this type of children. Handina kufanira kuva this type of a wife. Inondibvisa pana Mwari. Inondibvisa pamakumbo enyu every time. Vana vanondideredza pakutenda. Vana vanondideredza pakunamata. Vanondideredza pachikristu. Vakawanda vari in this situation. Vanoregreta ever being the family members of those families. Vanoregreta ever being the wife to that husband. Vanoregreta ever being the husband to that type of a wife. Vanoregreta ever being a parent to such type of children. Ende kana ukazvitarira zvinogona kukusiya une option 1, to quit being a Christian, to quit being honest in your marriage, to quit being honest to any relationship, and never to return to be a good person again. That type yeupenyu is so painful. But this chapter yakandibatsira. Musoro wayo uripo unotiwo, Numbers chapter 14, heading iripo inoti vaIsraeri vanofanira kugara makore 40 murenje. Ndakarwadziwa this heading. Ndakanga ndine mibvunzo yezvakawanda. Ndakanga ndine pain, a thorn inside my flesh when I met this chapter. I was on the verge of giving up almost everything. But when I found this chapter, it gave me another light. It redirected my path. And ndakapinda murodi iyi without wavering. Mwari ngavandibatsire to keep on going. Mwari ngavakuitire nyasha vadikani vangu. We have the mothers who are living with HIV. Vari kumwa mapirits every day. She married her husband as a virgin. She sacrificed her virginity to a man she does not know that they will end up being HIV positive. But that's not an issue now. The issue is Israel yaifanira kugara 40 years murenje before they reached Canaan. And my question was, why, God? Why?
vanhu vane masituations akasiyana anorwadza. Mamwe acho we wish them to vanish even tonight. We wish them to go even like yesterday. But when I meet this chapter, ndakanga ndine zvakandiremera, ndakanga ndine zvaigwadza, ndakanga ndine upenyu hwairema. And I even think together with my family kuti, where are we going? Is it worthy for us to still worship this God? But when I meet this chapter, Israel should go to Canaan, but they should take 40 years in the wilderness before they reach Canaan. And I said, why? My sisters and my brothers, there are many issues. Some of the conditions dzenyika chaidzo, they are so painful. Ma conditions atiri kupfuura napo pari. Ndati mukomana uya uyu handisi kuti unonzani, but ndakambomuwa vachiimba ndikabatikana stereki nemashoko erumbo gwake. Munotipfuudzirei nepanorwadza mwoyo, munotipfuudzirei nepane shumba dzinorura. I want to speak neshamwari dzangu, vamwe vane masecrets asingagoni kutombosheka, vamwe vane maconditions asingagoni kana kumarequest as a prayer request. Hatotauriki. Kana ukatomataura, tinogona kutokuudza kuti what are you still doing there? Chauchiri kunyengerera apa chii? Kana Mwari wacho akadai zvinodetserei? Mwari ngavatiitirei nyasha. Chapter 14 verse 1. Zvino ungano yose yakachema zvikuru. Vanhu vakachema usiku ihwohwo. Vana vaIsraeri vose vakapopotera Moses naAroni. Ungano yose ikati kwavari, haiwa, dai takafira zvedu munyika yeIjipiti, dai takafira hedu murenje rino. Muri kuona here situation in these people. Vari kuchema kuna Moses. Ndakati ndichiverenga, ndangoverenga subheading yoga, ndokuti ndichiverenga ndobva ndaona kuti varume havaichema kuna Moses, madzimai awa aichema kuna Moses, but God has allowed them to stay in the wilderness for another 40 years. Ivo vari kuchema pama immediate years emu wilderness, but their target was supposed to be 40 good years. But vava kutoregreta kuti zviri nani tife tiri pano, zviri nani dei makatirega tiri kuEgypt. Why? Because of the pain, because of the unbearable pain. My challenge mukati mamanhero ano, shamwari dzangu, ndeyekuti yes, your situation is painful. Yes, you have an unbearable pain that you are carrying. The Lord yoga yawakasenga yemitoro nenhamo nekutambudzika nekunetseka kwoungaita siku nemasikati, kana ukatsveta apa ukazvileya one by one, tinotenderana pano kuti ngatipinde mubhawa timbomwa kuti njere dzedu dzidzokedzane. These are the situations dzakatosengwa navamwe. But ndoda kuudza shamwari dzangu, at once when things were falling apart, as a family, zvinhu zvakona kumira zvakanaka zvachose. That was 2008. Tikatenderana kuti umwe andotsvaka pekushandira kuda zvingaita nani. Ipapo ini handina kudzidza, handina certificate anything to survive with the children. Tinotenderana kuti baba vavambuke. Zvino ndooma ikoko sekunge vatoteveregwa. Mapawisisa here kuti nothing should be right on your side, and everything was tumbling down. I was on the verge of giving up.
but ndandisingadi kuita give up ndisina kuudza Mwari. Pakati Mwari, I will just open the Bible and read a chapter and I will pray a goodbye prayer. You will not see me again in the line of worshiping. You will not see me again in the line of crying before you, because I'm tired of everything. And that was my final. I just opened this Bible and my eyes went straight to Numbers chapter 14. VaIsraeri vanofanira kugara makore 40 murenje. Ndakamboda kubvapo ndikati no, ndava kuriga ndikadzokera. Ndikada kubvapo ndikati ndava kuriga ndikadzokera, until the message comes straight to my heart. Kuti okay, these are just few years, few months of suffering, but I'm already giving up. And why? Ndada kuita give up on my faith, but not on my life. Pandakaverenga chapter ino pandaona kuti Satani une nharo. Zvapinda mundangariro dzangu, there was nothing good. But Mwari havana kutendera kuti ndiite any of the planned issues. And I am here today, standing before you, my brothers and my sisters, that we have many reasons to rebel against God. Because it's now too much. We have many reasons to cry. Tichichema kudzokera Egypt. Usati watombotanga kunamata Mwari, things were okay. But kubvapo wakatanga kuda kuziva Mwari, things fall apart. Then mubvunzo wangu woti, why Mwari? And because of that, tinoona kudzokera sure nokudzokera kwatakabva ichisara iriyo the only solution. Mwari ngavakubatsire shamwari dzangu. In the next episodes, tichabatsirana ndichitaura seizvezvi. Ndichavhura zvimwe zvakawanda. Ndichakutaridzai how this chapter has helped me. Unogona kungopa this sermon kana kuti lesson kana kuti nyaya, a topic yokuti God knows our destiny. But Israel should stay in the wilderness for another 40 years. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Nemaka yetaimu yedu, regai timirire pano nhasi, regai ndinamate. Ndinokutendai Mwari. Ndinokutendai, you have been there. Panguva yandakandoda kukonewa, ndoda kuremerwa, pamwe ndotofunga kuraramira Satani kuri nani pakuraramira Mwari. Nhamo ichirova left, right and center, but I have met you in the midst of those trials. Here are my brothers and my sisters before you. Here are my sons and my daughters. Vamwe vachatooni the reason to live for God. Nemakema situations are so painful. But songanai nesu Mwari. Songanai navo Mwari. Give them a chance. Another chance to live for you. Allow them to understand that they should stay in their wildernesses for a time framed by you. Tibetsere mutipe simba to cross over to another river. Mazvita ndokuti muri Mwari. Bless us all. Amen. Manera akanaka vana vaMwari. Manera akanaka shamwari dzangu. Manera akanaka widows. Manera akanaka whispers.
manheru akanaka.